Mhuri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Iko zvino vanhu vari kuita kupupuma nehasha, vamwe vari kutaura zvavanoda. Shoko ratiri kutambira iko zvinezvi pari kunzi Mai Dhuterere Vasungwa vari kuonekwa vari kupinda mumatare edzimhosva. Ndo nyaya iri kubudiswa neZBC online. Zvakazara iko zvinezvi, ukaenda paTwitter zvango kwese kwese maplatforms ese eZBC online vari kutaura kuti Mai Dhuterere in black and white arrived at the Harare Magistrate Court. She is an accused person in a fraud related matter. Ndo nyaya iri kubuda iri papapa akasika zvakaoma mufunge. Vanhu vakawanda vari kuratidza kuva disappointed zvakanyanya muna Mai Dhuterere kuti ko indava vanhu vaMwari vakuwanika vari munyaya dzakaita sedzekunzi vari kupomedzerwa kuti vari munyaya dzefraud. Amen. Munopatongawo sei vanhu vari kutaura zvavanoda, asi ndo situation iripo yatiri kusangana nayo iko zvinezvi pari kunzi Mai Dhuterere Vasungwa. Vamwe vakutanga kutaura zvakasiyana siyana kuti chegore riya vakatadza kunge vakambotsura murume wavo asina kuzobuda pa 23 August achiindosa ZANU-PF naMnangagwa zvimasongo zvavaimba zviya onekwa zvaakuperera. Vanhu vanongotaura zvakawanda, munozvizivawo. Vanhu avadzoreke ende avatsurike, vanhu vanonga vakutongoona mukana pekuzvitaurira. Ndo nyaya iripo iri kutenderera iko zvinezvi. Saka ndiudzewo zvamuri kufunga in the comment section kuti nyaya iyoyi muri kuionawo sei, mabudiro yatoita iyoyi, because ndo zvinhu zviri kutoitika.